panguva ino panoonekwa kunzi even the Zimbabwean leader His Excellency President Emerson Mnangagwa vakatoissuwa a statement pamusoro pe the tragic accident yakaitika muchitumbisa. Panguva ino munhu wese munyika yeZimbabwe ari kuchema nemafamilies evakatsakatika mutsaona inosiririsa kwazvo yakatora upenyu hwevanhu 17. Nzanamira mashoko as an update iri kubuda pamusoro pevanoonekwa kunzi they are the survivors of this tragic accident. Panguva ino ndoripo subscribe like watombe bell icon tipita panapa pa update. DJ Ola anopinda achiti yesterday I visited the survivors to see how they are feeling after the accident, and I can confirm to you that 2 survivors have been discharged from the hospital after doctors assessed them. The truck driver Desire Muduviko and Nyasha Tanganganyika are now at home, but the wife of the truck driver told me that Desire is not well despite the x-rays showing no signs of serious injuries. The other 2 survivors, one male Moses and female Rovimbo, are still in hospital, one in ICU unit, and the assistant truck driver is in the ward where they are being treated. I also went to 3 different homes last night to pay my last respects, Kubata Maoko, and I can tell you that it was not easy for me to watch families breaking down looking at their loved ones' bodies taken out of the house. It was so heartbreaking. Nyasha lost both her husband and her 3-year-old daughter in the same accident. She was crying all the way, and I couldn't help it until I started crying as well. They will be buried today at Zororo Cemetery at 2 p.m. Domashwari ubuda panapa anosirisa anoyasoonekwa kuti this situation aiwa anga isingagamuchiriki situation yanyazoratidza kuti inosirisa kwazvo, but panguva ino patiri kuchema navo aiwa ngatibetseranei navo mukuchema navo, vamwe vachiisa macondolence message vanenge vachifanira kukwanisa kushare material things. Aiwa ndo mukana wekuti tibetserane neavo vatoona kuti vakarasikirwa nevanodikanwa vavo. Pinda comment section medu kuti mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe, like, chito on the bell icon.